Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukomanash, please post for me as hidden identity. Ndiri murume ane makore 36 years ekuberekwa. Ndine mukadzi nemwana wangu 1 musikana. Mukoma, nyaya yangu yakamira yakadai. Vedare musandishora, but ndodawo advice. Nyaya yangu yakamira sekudai so: ndakaroora uye zvekare tava ne6 years tichigara tose. But I have noticed one thing about my wife. The thing that I have noticed about her ndezvekuti mukadzi wangu anogona aine spiritual husband, nekuti most of the times like manheru kana akarara ndinotonzwa achitochemerera zvinoita munhu anenge akarara nemurume zviya zviya. Saka dambudziko rinozoitika nderekuti anozotanga kundisema panguva iya yebonde, zvekuti akasvika pakundiudza kuti mwana 1 iyeye akakwana. Zvino inini ndiri kudawo vana vakati wandei. Vedare mukadzi wangu ndinomuda, asi dambudziko riripo ndiro riri: handisati ndatsvaka hangu girlfriend, ndichiri kushingirira nawo. Ndava negore no bonde mumba. Ndiri kutsvakawo muprofita anokwanisa kutibatsira so that imba yangu isazoparara. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, chitopa changu vigai. Ndine nyaya iri kundinetsa mukoma. Murume wangu akauya nomumwe musikana achinditi ndauya nemusikana webasa. Handina kuita problem nazvo hangu nekuti ndakawana munhu anondibatsira. Chava kundibhohwa mukomanashi, dressing yemusikana webasa, anopfeka hembe dzinobata, apa ane structure yakanaka kundidarika. Ndakatombomutsiura akanditi ndinoteerera munhu akandiunza pabasa. Saka ndakaudza murume wangu akabva anditi musiye aite zvaanoda. Saka ndoda kubvunzawo kwamuri vedare kuti munhu uyu musikana webasa here kana kutoti ritori girlfriend rakatounzwa pamba pangu. Hei vedare, I think kuti izvi zvitongori pachena, asi ngativabatsirei mucomment section vahanzvadzi vedu ava. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi mukomanashi, please post for me as chitupa changu vigai. Nyaya yangu yakamira sekudai: ndainge ndakaroorwa nemurume wangu. Murume wangu ainge ari pfambi, ainge asingabviri kumadress. Saka ndaiti kana ndikamutsiura nezvechipfambi chake ndairohwa mukoma sekunge ndichafa. Saka ndakazoita deal rekuti ndoda kudzosera zvaanondiita. Saka zvandakaita ndine friend yangu ane murume musoja, takaronga dhiri tiri 3, inini nefriend yangu nemurume wake. Deal rekuti friend yangu itange kutaura nemurume wangu pafoni sekunge vanhu vari kudanana nemurume wangu. Saka akabva azoitwa trap yekuti abatwe nemurume wefriend yangu ari mumba make. Mukomanashi, murume wangu akarohwa, but murume weshamwari yangu akazonyanya kurova kwacho nekuti akabva akuvara musana. Iye zvino haasisina chaanogona kuita mubedroom, bonde hamusisina. Apa friend yangu nemurume wake life yavo bo, inini ndini ndava munzara. Ndaiti ndiri kudzosera ndisingatozivi kuti ndiri kutouraya. Tatova ne2 years now, murume wangu ari pawheelchair. Iye ari kundinyepera kuti akarohwa nematsotsi, but inini ndiri kuchiziva chokwadi chose chakaitika. Saka ndafunga kumusiya kuti ndinge ndichitsvaka mumwe. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi mukomanashi, please chitupa changu isai pakavanzika. Ndiri mukadzi ane mwana 1, ndinogara muno muSouth Africa muJoburg. Mukoma, nyaya yangu inonyadzisa. Vedare musazondishora, ndikudawo help. Ndine murume wandinogara naye kuno kuSouth Africa. Saka zvakaitika last month ndakamunyepera kuti ndiri kuenda kumusha kumbonoona vabereki. Akabva azondipa mari, apa inini ndainge ndisingaende kumusha, ndaitoenda kutonoona boyfriend yangu. Boyfriend wangu uyu nditruck driver. Ndakabuda kuenda kuZambia neboyfriend yangu. Saka izvezvizvi ndiri paborder kuenda kuSouth Africa. Ndaisirwa message paWhatsApp namama vangu vachinditi murume wako ainge ari kuno. Takaita 1 week naye, akatitengera magroceries akawandisa. Mukomanashi, apa ndainyepera murume wangu kuti ndiri kumba kwandisina kusvika. Vedare ndoda kubvunzawo kuti kumba kunoendeka here pakadai. Apa ndakasiya hembe dzangu mumonaki mainge muine
apa handizivi kuti vanzvadzi vaida kuti 50 here kana kuti 5,000 rands yandakasiya irimo. Mukomana shi ndaita kupera simba. Murume ndomuudza kuti ndainge ndaenda kupi. Vedari ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Saka ndakavabvunza kuti do you mean 50 here nyanga iri mumba kana kuti 5,000 rands. Saka havasi kubatika vanzvadzi vedu, hoping kuti kwavari ikoko she is okay. Rekedzaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyomukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ne confession yangu iyo yandiinayo zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichizosvika pakuromba yainge iri nhau yenhamo. Apa ndainge ndichitengesa mukoma edini ndakapfuma nekutengesa migoti, uye zvekare miko dzangu ndidzodzo dzekuti ndinofanira kutoti ndinge ndichitombobva kuno kwatinogara kumasabhabhu, uye zvekare ndotoburuka muzimotikari rangu randinodhiraivha ndobva ndatotora migoti yangu ndototanga kutotenderera. Ndiri kurarama ndiri munomu munyika yeSouth Africa ndichitotenderera ndichitengesa migoti yangu. Ende kunyange zvikanzi ndinenge ndisina kana mugoti wandinenge ndatengesa, ndidzo miko dzangu idzodzo dzekuti ndo zvandinofanira kuti ndizopota ndichiita. Ende ndichifamba kudaro mukoma wega ukandiona unondinzwira tsitsi because ndinenge ndakaita kupfeka dzimwe hembe dzinenge dzakaita kusakara ndichinzwisa tsitsi, but nditori munhu ane mari dzake. So ndakati ndauya kunoko ndinomwe mudhara uyo wandakatanga kushandidzana naye. Mudhara uyo ainge achibva kwaMutare, so takabva tazotaura paya because iye aita zvekugadzira machairs aya etsanga. Saka mukuzonotaurirana tichiona kuti mabusinesses ainge asingafambi, ndopa akabva azoti iye ainge achiziva chimwe chatopota chen'anga kuma-areas ekwavo. Takabva tazoenda kuya mukoma. Mushure mekunge taenda kuya takabva tazopiwa maring maviri. So maring awa atakapiwa, inini yangu yakaita black. It is this black sort of like a diamond, but it's not original diamond on top. Saka ringi iyoyo ndo yakabata urombwa hwangu hwose. Ndinoti paya kana ndikazofambidzana nemukadzi wandinenge ndichifambidzana naye ndinomutaimira kuzonosvika achizonorara, ndakangonzi ndinofanira kuti ndinge ndichizongonogomanisa ringi iya nepahuma pake apa. Hanzi zvinenge zvatoita. Saka zvacho zvinenge zvichinzi zvinenge zvatoita ndo zvandisingazivi, asi ndo zvandakangoudzwa izvozvo kuti pose pandinenge ndiine munhu wandinenge ndichifambidzana naye, uyo wandinenge ndisingadi kuzorora uri kuva serious naye, kana ndaita bonde naye ndinomutaimira paya paanenge arara, then ndobva ndangotora ring iya ndobva ndaita saizvozvo zvandakaudzwa nasikuru vacho. So takati tadzoka kuno kuSouth Africa, aiwa mabusinesses edu akabva atanga kufaya. Kana ndichiti mabusiness akafaya ndinenge ndichitongoreva nhema. Regei ndinge ndichingoti mumba taingomuka tichiona kuti mumba munenge muine mabhegi emari. Neshamwari yangu takabva tazobva kuya kwatainge tichigara kuzvimukuku ndokubva tazouya tikabva tazotsvakawo dzimba kuno kuma suburbs. So inini ndinogara a full house alone, uye zvekare sawira wangu iye anogara nemhuri yake. Inini I prefer kuti mhuri yangu inge ichigara kuZimu, kuno kundo kwandinoita mabasa angu erima. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Rekedzaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyomukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndakamboshandirawo umwe mudhara uyu at that time asati ashaika mabhazi ake ainge atori nembiri zvekudaro, ende ndiwo ainge achitotonga parodhi apa, but mabhazi acho akauraya vanhu. So ndakati ndichimushandira mudhara uyu, munongozivawo kuti masystem edu boys, ndakabva ndazopfimba mwana wemudhara uya ndokubva tadanana. Saka mukuzonodanana kwedu mwana wacho ndini ndakatomubreaka kumandara ende ndakatozviitira kumba kwavo. So that day apo paakanditi mudhara vake namuchembere vake vainge vasiko, ndakaenda kuya. Mushure mekunge taita zvatainge taita, iniwo ndainge ndichitofara kutoti panapa ndapinda machena. Mwana uyu sezvo ndirini ndamubreaka, she's going to do anything so that I can get married to her. Kundaigozivei mukoma kuti mwana uyu paari ndo painge pakagadzwa zvikwambo izvo zvainge zvichivaranira mabhazi. So ndainge ndichingotambudzika kuti ndinge ndichibatwa nehope. Ndaisaziva kuti excitement here kana kuti what was going on. Zvino ndakati ndakangopepuka kudaro, we had switched off the light. Mukoma ndo pandakabva ndazoona umwe murume uyu akapinda murumu matainge tiri.
at that time achinopinda murumu matainge tiri ndakaita sekunge munhu ainge abatwa nemadzikirira. Murume uyu akapinda ndokubva azonokwira pamusoro pemusikana uyu wandainge ndabva mukusangana naye pabonde. Akati achida kungonoisa sikarudzi yake musikarudzi yake mwana uyu, ndokubva murume uya atongoburuka pambedha akabva aridza tsamwa. At the same time ndakabva ndatoona foni yangu text message ichitopinda, yainge ichitobva kuna boss vangu. Vakangonyora vakabva vati uri kutsvakei pamba pangu. Mukomanashi, nekuda kwekuti ndainge ndichiziva kuti murume uyu ainge aine mari, ndakabva ndapanika ndikabva ndati panapa ndinokwanisa kutsvakirwa vanhu vanouya kuzondirova kana kuzotondiuraya. Saka uyu akati akabatwa nehope kudaro, ndakabva ndamunyepera ndikabva ndati ndiri kunzwa mudumbu. Ndakangotora makeys ndokubva ndanyahwaira kuzonosvika ndichinobuda. Ndakatoita zvekutojamba gedhi mukoma, zvezvo zvikunzi pamba panenge paine electric fence. Zvandakaita ndezvekuti ndakangotora puranga rainge rakaoma ndokubva ndazobatanidza tambo dziya, saka pakabva paita touch ndikatoziva kutoti breka rinenge radonha, ndokubva ndatojamba paya. Mukoma ndozvakazotokonzeresa kuti ndinge ndichizotiza kuzimu, ndikabva ndazouya kuno kwandiri kuraramira ndiri kuno kuBotswana. Mukoma, ndakauya kuno kuBotswana ndisina kana chandainge ndiinacho. Vana mudhara vakazondifonera vachindiudza kuti pamba hanzi painge pachingosvika vanhu vakasiyana-siyana vachindibvunza, ende mufunge zvenyu pane umwe mupurisa uyo hanzi akazouya achiti iye kwainge kuine munhu ainge akavhurisa dhoketi rekuti ndainge ndakarara nemusikana ainge achiri underage, yet mwana uyu wabosi wandakarara naye mukomanashi ainge atova ne25 years. Saka ndakabva ndatoona kutoti yazveshuwa bosi vangu mwana uyu ndiye wavainge vachishandisa pamhiko dzavo, ende dai kwanga kuri kunzi ndainge ndisina kukasika kufunga kuti zviri nani kuti ndinge ndichitiza ndichibva kuzimu ndichiuya kuno kuBotswana, zvimwe kuda ndingadai nditori muguva pari zvino. Ndakazoti ndauya kunoko ndopandakabva ndazotanga kuita serious nekunamata nekuda kwezvimwe izvo zvandainge ndava kusangana nazvo. Ndaiona varume vainge vachinditeverera vakapfeka zvinhu zveblack, but vanhu ava ndainyazokuona kuti havasi vanhu vari kuonekwa nevamwe vanhu. So I think kuti zvainge zviri zvikwambo zvacho izvozvo. Then there was this other day pandakazomuka, ndakati ndamuka kudaro ndakanzwa kuti mainge muine shiri yainge ichibhururuka umo murumu mandainge ndakarara. Ndikati shiri iyi iripiko? Ndokubva ndazotora foni yangu ndakatocha but handina kana chandakamboona. Kunze kwakazoti kwava kuda kunoidza mukoma, ndakabva ndazoona zizi iri mukoma rakangobhururuka richitonobuda nepahwindo, yeti pahwindo painge pakavharwa. Ndopandakabva ndazobuda mumba ndichimhanya ndikabva ndazoenda kune umwe murume uyo wandainge ndichinzwa kuti ainge achibatsira. Ndichingonosvika paya ndakabva ndatoudzwa kutoti hanzi iye mudhara uya hanzi kutorara kwandainge ndakatoita nemwana wake ndichizomubhureka kudaro, hanzi ndainge takatokanganisa mhiko dzake, saka ainge atori pakutonditsvaka achitoda kutoti ange achindiuraya. So ndiyo confession yangu iyi mukomanashi, ende musikana uyu kwaari ikoko ndinotongomunzwira tsitsi. I am not sure kuti is she married kana kuti zvakazotongovharana zvakadaro. That is my confession. Ndinokumbirawo kuti kana mukaposta nyaya yangu munge muchizondizivisawo, ndichange ndichizoteverera mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndoda kureurura izvo zvandakamboita mushure mekunge vamwene vangu vauya kumba. So vamwene vangu ava like pandakatizira vakatogara vatondiudza kuti inini vainge vasingandifariri, saka ndainge ndava kuti pose pavaibva kumusha vachiuya kuHarare, then ndaibva ndanzwa ndichibhoekana navo rukadzi urworwu runouya pamba pangu, but there was a time apo pavainge vasingandifariri. So pane pamwe mukoma pavakazouya kumba, at that time ndainge ndichitonzwa zvangu flu, ndikabva ndati nhasi chembere iyi isingadi kugara pamba payo, ndoda kuti ndinge ndichizoigadzirira good size. Zvandakazoita mukoma ndezvekudai, ndakati ndiri busy paya ndiri mukitchen, ivo vainge vakagara zvavo vachitoona mamovhi nevazukuru vavo nemurume wangu.
so ndakati ndava kunopakura ndopandakabva ndatanga kupfura madziwa ende ndainge ndichipfurira mupleti mavo ndikabva ndazanganisa nemuriwo kuitira kuti zvisazooneka. Ndakabva ndazoenda ndikabva ndazonovapa zvokudya. Ndakaiona chembere ichiita kudya ichiita kunanzvira maoko. Ndaitoda kutopwatika nekuseka panguva yacho iyoyo pandaivaona vachitonanzvira vachidya vachiti zviri kunaka. Ndikabva ndatoti chembere iyi haizivi kuti iri kudya madziwa angu. Ndakavagadzirira good size. Ndiyo confession yangu iyi mukoma. Kune avo vanenge vachida kundijaja, aiwa ini handina kana basa nemakomenti enyu. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi kune vanoda kundijaja, zivai kuti inini handitomborina kana basa nemakoments enyu. Pakaipa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section.